Ndinoitwa Apostle Elliot Pakuche, tinopinda church inonzi Glory to Glory International Ministries. Musi weSunday, musi wa26 June kuma12 masikati, tiri kuchechi takapindwa nembavha kumba dzikabva dzakaba dzikazosiya dzaisa moto. Is the evidence ipapa moto wakanga wakaiswa mukitchen unit ukapisa kitchen unit newooden door redu rakanga riri pakitchen panapa. Tinotenda Mwari nemanexi yose akazodzima moto, asi mukati takashaya mari tinga takashaya iri kuma 350 US. Then property worth something like 2,000 to 3,000 US was destroyed because we are including marata, window, kitchen unit nemastove mukati zvakabreakwa. But the main cause yatikufunga zvekuti zvikuitika inawo yemadrugs. Mabhuku somehow iritoretwa kuita number 1 for drugs. So we are calling for the community, even the government itself, nemapurisa kuti vatibatsire timbota crack down nawo yemadrugs. Even 100 meters from my place there is a base ratotoziva isisu yemucommunity kuti ritori nemadrugs. Saka ndo zvatikufunga kuti vanhu vakatengenja madrugs they will do anything. Even life people anenge ari parisk, even kufamba nekurarama kwedu nevakomana vanenge vaita madrugs ava zvine zvaapanjodzi. Saka zvatotongokumbira kuti nevagona. Saka panhau yemadrugs apa chatiri kukurudzira ndekuti dei polisi yedu yazama kumiramira nesu secommunity, because ndisini ndine kesi yakadai ndega. Makesi waya kunyanyanya atoitwa masikati, kadistance kadiki kubva pamba pedu pano vakatobrekerwa masikati vakatobirwawo the same way yatakabirwa, though hakuna kuzopiswa sezvakaita kwedu, but kwedu vakabreka vakapisa. Saka tizoti next target ndiani kana next target chii. Saka taikungokumbira mapurisa vagona kutendera mucommunity vachitibatsira kuona kuti macriminalities akadai vangasungwa here kana kuti vabatwe kana kuti vangotichengetedzawo semusha. Ndozvatingatenda kuti zviitike. Thank you.